Hey, didn't say guys. What texting uzothi kundizwele because ndakonekta nebluetooth kushanda hivi nash testa wakane foni yako uzothi zvikuitere oraiti mina ndiite ndega already. Okay, live stream. Kuti yapaswa kundibudisa kuti ndaa live. Guys, muri kundinzwa here guys? Can you hear me? Wazvi kunzwa? Wabo. Right, Ibo. Thanks. I do this. Hey, she say, guys. Wait a second. Say. Kogoma govimbo she say. Don't go scum. This is I get it. Say. Rosina Mavudi. Nasne. What is that? What do you with you? Rose busy, see. Lincoln, Tabazani, say, Chinagati, Tafazra, Maria Mangani. Nesavara Dura Gusha. Kuchaka, Jankana from Super Killer. Hey. Pay the boy, I was saying, name, this is a bang of panel. I mean, to put it life, so now this is a bang. Can you imagine? Only sent now one notification. I'm getting notifications that wouldn't people life. That's scary. Bangari Kokunyash. That's the truth. Bangara ndanga ndicheka na kuma pages ndikaone baka kuni. Mushuka. Saka tarisa pangu pacha hapo kana kumsuri pe village. Right, mind it is so. No, fish on that. Jude people we need number say fit ponda that you wanna share yours show the family say right, let me do this. We say guys loud and clear chakuudza kuti sei ndikuti pachinja ndikushandisa saka koinini sei ndisiri kuwana manotifications ekuti am live chifoni changu hatisi kumbondiudza one. Why? What's happening here? Kanyasa kubata time one hapana pavasitombodibusa kuti nda live. Why? Vasitombodibusa kana kuti ndava live zvavo zvoitawo here izvozvo.
wait, wait one. Teu mazinzanda ulisei zvako teu ndodai kuda security or viti we say hello Cheryl, love, lots of hearts. Me too, lots of hearts. Guys, ndakubudza kuti ndichiri kusvoda kupfeka chinhu icho why ndendakenda pedza pekera ndikudze kuti why ndichiri kusvoda kuchipfeka ndikukona kuchipfeka enyabefa zviri sei tokozani mulaleya zviri sei nai iri kuramba kundipa manotifications inini kuti ndikirikini ndatowa live muona manje nechimwe chifoni kongufoni changu so I don't know why isingandipe ma notifications but it's fine. It's okay. Ndakaona zvimwe zvisi zvikuitika panapa ndikandiise kudhata iyi wifi yauyu wangu ka apa nendoti ndakamuudza guys kuti ndini yako haisi kuita wifi haisi kuita haasati atomboita kana action zvoitawo izvozvo zvikurwa nendoti tsvaga chiro rimwe shanyasha ndisimuke ndiende ungabva washaipa ngapisa apo iri nyasha saka ndisimudza kuti ndisire live ndinotsvaga ikero ndinotsvaga yanikikini nditsvaga banga riri maari imomo guys muona zvichiita izvozvo pamela saidi zviri sei ndinondipo zangu ndozvitsvagira banga racho ndega zvoitawo izvozvo banga randangosiya mukicheni ndaita here zvandada kuita apa zvoita here izvi kuti uyu watondikonfuzwa nenyaya yebango Russia. Wifi yacho ni zvayadhakwa zvenaimi zvochinja ndaisa kudhata so yanzi magetsi aenda yotoni no problem. Guys, I'm not serious, guys. I don't know when my bus get my notifications of doing that light. But anyway, chinhu changu ichi guys, this thing ndakatumirwa neThe Masawi family chokuti ndiise umu ndikudze zvakaitika guys nechizvi pandakatanga infact ndikudze ndakachitumirwa 3 weeks ago chada 3 weeks kuti zvisvike kwandiri handiti so ndanochitora manje pandakabva ndati kuna nyasha naiwo nyasha chinhu chinoshandiswa sei because chakanga chakadaiwoka chakadaiwo so basa saka chinoshanda sei handiti ndasabva ati mene ndikuratidze kindasatambozwa zvekubluetooth zvacho zviri papi ndobva nyasha handitiratidza zvese but tatanga kuramba tichida kuzama kuita but ndakazwa chinochajwa ndobva ndamune tutambo turimo saka ndozoita sei but unochaja because ndaifunga pamwe pane pachabayirira maearphones zvimatambo zvinova kupi chinozorembera chiita sei chiuya kufoni ndo zvandaifunga chingauya chinhu cheche hazvingapindi vanaita sei nyasha rimoti ripi nyasha
Hi guys, ndakutonherwa. Hanzi kune zvikiitika. Many ndingiri kini, I don't know. So ndobva ndaita sei? Ndobva ndanzikina. Lokati yachadhunga zviri sei? Ndobva nyashandiitira paipe manje. Chidzivai manje. Ndobva handiti ndati chopfekwa sei? Chokwadi ndasingatozii kuti chopfekwa sei. Ndochokwadi. Ndasingazivi kuti chopfekwa sei chinhu ichichi. Nyaya mbandaiwo so. I think nyashangare chake chakadaiwo so. Hambi kuti akachirasira kuti. Ndobva handiti unongopfeka. Guys akunauka. Azota chopfekwa sei? Because pandakatanga uchidaiwo so muzema ndakachisa mute ndakachisa sei. Uibva ndezvoudzwa uchiriizwa ndati ndiri kuda chotekenyedza. Pandakachisa kudaiwo so muzee. Chotekenyedza handitochipfeka sei kana chichitekenyedza. Ndasiyana nacho. Ndati kana unoiva nhema ndachida kuchidzokera. Ndachidzokera. Pakuisa manje. Saka ndaiti ndikachiisa kudaiwo so. Nesaiti unoisawo. Apo ndinawo handiri muona manje. Ndikadaiwo so. Ndiri kuchikoniwa. Ndiri kubva ndasiya chakangodai. Ndaitevendibvisekera. Handinabasa musoro wangu mawiki hauna basa. Saka ndaiti ndikadaiwo so. Ndodaiwo so. Ndoti saka chopinda neti. Saka ndaizodaiwo so manje. Ndaidaiwo so. Ndichanga kutaura nanyasha ndakadai. Ukutanga kuda kuti chisadona ukachidaiwo so. Kozaimwa chodonaka. Saka but ndizvo zvazvada kuti ndichijairira slowly but sure manje. I think ndizvo. Saka ndomapfekera ano ndakaitira. Totanga kutotaura. But I think kana mumwe munhu akataura ndizvo ndozvinyatsonzwa here guys. But yeah. Ndikadawo umwe musi ndechipfeka chakadaiwo so. Chondinakidza ndakuda ndichijaira. Akangochipfeka chakadai kana zvandibaya. Ndasina tida kuchipractice kutonda palive. Pakuchipractice kwepe ndatibatwa nehope. Ndichipractice. Ndaisogara zvakanaka kudaiwo so. Kwabatwa nehope. Ndichita sei ndichipractice. Chiri kundinakidza zvacho chinhu chachoni. Chindinakidza. But anyway, ndinochimboona ndikadai. Ina chikadaida chodona. Name kanzodisa palive zve. Ndichipfeka sei? Jesus. Kucha zvoda kundisodesa. Ndichipfeka sei zvine paya? Nemi. Mire. Ndakadai. Chii chakuita saita. Ndakutanga kutotaura live guys. Ndakutanga kutoenda. Ndakutanga ndichijaira. Ndachijaira. Thank you the Masawi family. Nechine gift yavakakanditumira neimwe gift yavakatumira kune brother yangu. Thank you very much. Thank you. Achazonyatsa kuatenda ega ndana uyu. Zvazoita. But nyasha anochipfeka neimwe round manje. Uku kwangu ndakadaiwo nyasha anokuisa uku. Saka ini ndakazongoona ndikati mheno I think kungoisawo zveya kusei ikoko ndikoko. Now so the other way. The other way. That's good. That's the other way around. The other way I don't need a manje. You don't need him. They don't. And the other way around. They just go nice. But what you go see, go comfortable for me. This is just a good day, they can't today. It's not the day. Me. Chakata the other uyu chekudai uku kwakadaiwoka kondinetsei hachipindi muzheve saka ndochipinza sei chakadai zvichadambuka zvinaimi ndikaita loti mungokoniwa kupfeka
zvibasa here ndikapfira unendeketa ndi uri comfortable uyu ndo uri comfortable right now ichifamba china magross ndizvo kudaiwo saka ndagona thank you ndakatambura zvenyu kana iri imwe wei yacho munondoita sei zvakadaiwo sobo zvaita anyway thank you wamasau ndotaurira vanhu here kuti gift yeshengeri thank you wamasau notion akatumirwa gift nawamasau ndakatiita jelosisiti is a nice gift but I think noshanozozvitendera ega pandichamuona anotenda akanyatsopfeka chinhu chacho takatumirwa nice ngatigumire pakuti nice katomboda kuizama asi I think ndikambozama rega ndizame toni nibvise maekera manyowana acho imini and ichori parisefika ibvise matsva no ndokufanda kubvisa matsva hangatangi kunopfeka ndapfeka dewatondipina weundipine pano toni unondipina uri kuseri uko ukubika uri kugara ipapo here nyasha nezvidea yatotanga so kandibvise matsva ndabvisa matsva ndabvisa matsva yes I feel so good ndabvisa matsva anyway ndondivaratidze here zvozoita here nochini wacho unozofila kuti ndamutorera chinhu chake no ndatorega ndibvise ngandiidzosera zvina kunaka izvozvo zvokutora zvinhu zvevanhu ngandiidzosere ndiibvise ingatozorashika iri muruoko mangu ndidzosere nicely placed ndabvisa matsva right ndakuita sei handisi kuratidza vanhu guys hatisi changu hazvina kunaka kuti ndiratidze vanhu chinhu chisiri changu anyway nhau yandanga ndava nayo muzuva nhasi ndeyekuti first time yangu yandakatanga kushandisa washing machine life time yangu handambotoreba thank you ndikirikini live stream yangu haina kana kumboreba idoko kudai katuru sakachi zvakanga ndezvekuti mawashing machine inhangu handiri kureva nhema handidi kureva nhema chokwadi chiri panje kuti washing machine ndaisike muziva kuti chii chinonzi washing machine kuti ndizoziva kuti kune chinhu chakanzi washing machine ka ndakangouta zvekuona nemaziso kumaresi ataigara tiri kumwana ekurosi but mawashing machine aiva akaiswa like paine inonzi redwood koita inonzi rosewood koita inonzi ironwood kaindaigara kunonzi kuredwood then vekurosewood ndo manga mune zikutv room ziguru inge ri pakati saka like most of the people munguva yemasports manguva yemasoka vanhu hobva vainamaonyera ikoko kuti kurosewood tv center neimwe yange iriko kuironwood but vanhu vaiprefer kuenda murosewood I don't know why maybe ndo yange iri pakati saka vanhu vaifanira kuenda ikoko then imomo foti murosewood muyamiya ndo manga mune mawashing machine asi nemumwe macho muironwood akaziva kuti mamune mawashing machine after ndazoenda kunondogara imomomo for last semester yangu ndopa ndakaziva kuti kune mawashing machine asi ina ndaiziva kuti anoshanda sei ndokubva pipiro uyo dai pipiro ndandamuudza ndichaita nyaya yakaita seiyoyo aigona kuuya panapa pipiro aifanira kushandisa washing machine but ndangoona kuti vachingoenda nedisa the lady like angari maparents akanga ari kuuk saka aifanira kunoita washing yake ikoko as well but ndangoona wakabata zvibasket zvavo zvava zviri fensika guys let me tell you kana uri kuuniversity ka zvinhu zvaunonge uchiadmire sooka nezvinhu zvinenge chinhu zvakapingapingika zvinhu zvinakabasa guys tena ndikabasket ndaikuradzai kuti kanenge kabatwa sei munhu achienda kupi achienda kunoisa lonzi yake kuwashing machine kangori katikitiki kabhasikiti kako munhu otoenda kakadaiwo so kakaiswawo kana kuti muhapwa otoenda guys munenge mune hembe kana kuti four ndozinoiswapi washing machine ende munhu normally zvataita manje kana kuri kuSouth Africa ndosanga ari katrend kacho nikako vateka tumasocks
either twepinki twongori like twete kwati bha wobva wapfeka tumwe tuma-morning shoe kunge tuchii wobva wapfeka pane inangu zvezvo department masocks yes ndaizvidero but I think zvanga zviri zvangu ndaizoone tumataiti netumajuzi ndokwandaitambira uko asi manje kusitama ere manje vaizoenda kuwashing machine apa vaenda vakapfeka tuma-morning wewewe netuchichichiwo vakapfeka mashorts mabhijama twawo vachienda kuti washing machine normally kana iri weekend masaturday masunday voinda wataisa washing yako washing machine iri wonzi yangu yakutopira isi manjika I never ndega ndakazvifunga kuti saka yachanzi yakutopira zvikufamba sei saka pavaizoenda kana kuwashing machine vari kagrupu ka aindengoti ndaizveindosa instead of kuti ndine kunoona kuti inokushandiswa sei washing machine hana mubvira chishungu yacho kuti vari kuzvifambisa sei vana pipiro vainda mawashe nawo utonzi itobuda takutoisa pachireki zvimareki zvezve utoisa memwana asi netobuda yakaita sekuti haisi kubomba kana mvura saka ndengofunga kuti nino kuti ndofuka kuko apo pedza utanzi ipowo mari ndinoisa mukati mewashing machine saka ndafunga kuti saka uri kuwesire mari unogona kungoisa chi nemaoko department yedu tosakukwidza nemaoko itori washing yangu ipaika kana kutsika matira esi nemaoko ndaiziva yangu kuti unokwanisa kungoita zviri easy life yako ngonesa kana chibhedhi chako totowashwa newashing machine zvotopera ndaiti akana unotapisa mari shamisa 20 rands 20 rands kana uri student let me tell you 20 rands is a lot of money 20 rands inoita kuti une goridhe mukati mechiwareti mukati mechimbudu chako ukaona 20 rands unotanga kufunga kuti katenga mavheji katenga madomasi kapika 20 rands wauri kufungira izvozvo wakagara wakaimata kudai so 20 rands ita unogona kuti panapa kana ndotobuda ndoenda kuzanzi protocol ndotenga chibhanduru changu kana kuti che5 rand ndotenga chimadomasi che5 rand ndotenga futi chionyeni che5 rand kwasita chigurisa pa 20 rands 20 rands wokurongera iyoyo saka apa uzoindi kunana pick and pay kwakwa une wakutenda kwedu kuyakuikira kuzanzi protocol kune zvimusikasika zvevakadzara vakagara pazvipepe ndopaunenge uchirongera izvozvo unokanzi ndokunesa kana kuti 20 rands kana 30 rands washing machine kana handimboindiko 3 years takapera handambozwa kuti washing machine yacho yakaita sei ndaingoita zvekuona zvinhu zvaya zvewhite zvakaita mudhadhadha I didn't even know kuti mukati mechinhu ichocho makaita sei handina kana mboindako ndaingoona ngachinda ndakagara hangu vasinobhadhara kudzoka actually ndeitosvoda futi kutoindako because kwaizengi kwakazara like especially kana nzvimbo yakazara mazigomana akazara kuti vakazara mukati metv room ndokwaizoda sei kwaidarika nako kendeizosvoda manje kuti ndezodarika nemukati momo nemazigomana ese akagara mukati momo mwekera unoziva mezvekuyunivhesiti kuti genga kana rakaunganaka rinogona kukuwabvisa vanenge vakazara uchidarikepo ugona kutanga kudhiginura memwana ndikati kana I won't do that hakuna kwandinoenda anyway ende ndoziva kuti vangonzwa mabhesi arimo akazara especially vakangota more than 5 ndinoita u10 ndodzokera namwe dada kupa ndipfuri nepo even like mafesi ava nesystem yekuti pamberi I don't even know why vaigara pamberi ipapapo vaigara vakawanda memwana vakaita kutange zikumeeting vamwe vari kuopposite building vamwe vari kuopposite building vamwe vari padivi apa izvo vanenge vaita sei vakamira kana kuti bhora rekutanga waidzokera sure chete nekuti kwadarika ipapo vaikupedza vese kuti ndikati kana ndindiko ndoenda kunoiti muranga sei 3 years ndobva zapera ndochibva ndaizoita sei ndobva ndazouya kuno nhema dzangu kana ndauya kuno pane imwe shamwari yangu vaidhivelopa vatenga washing machine saka akabva tondodza tatenga washing machine I was like matenga washing machine vatoti saka mutaishandisira kupi tobva toti tinoishandisa kana kutoshandisa nemasola nechii kati alright no problem vangosiyanawo nazvo vatenga nemadishwasha nechichichi then paipo pane ndakazomboita maid kuSouth Africa paiva newashing machine nedishwasha but inini washing machine handakwanisa kudzidzira kuishandisa because aiyo like department yangu ndengonzi inonotora zvinhu kubva muwashing machine vamwe vaishanda ipapo futi ndo vamwe vaita sei vaiisa zvinhu zvavo muwashing machine ndozvavaiita asi handambobvira ndabvunza kuti inoshandiswa sei
yapera pepe tatouya kuno tiri pauniversity pedu panoedza pepe tiri pauniversity pepe zvaiitika ndezvekuti manje kuno kumazibhudhi anga ariko kwategaraga aisvika kana kuti kwe8th floor but mabuilding aya akatamudhadhadha achiinda ruchinzi iri one building second building chini saka zvaizoita manje kwaizi ziro iroro manje rinenge rikana 10 mabuilding kune one mudzimai anenge achazvikuwata ari ipapo isusu tasingakwanisi kuita washeni kunonzi kulaundry machine kwachoni isusu taikwanisa waiinda kune munhu mukadzi aivapo saka mukadzi uyu ndio waiita sei waipa mari kuti ndobhadharwa kuti 50 but that's like maybe let's say $50 ndodaita sei kuti undiitire washeni chinzwai manje zvoita manje vemunomo vanoti kana vachikuitira washeni ka vanoisa mazigudhiteji ekuti ugona kusatovata mukati mejira iroro chingohwa sefi nezvinhu zvotozviita vanoita vanotoresa zvingani ndozvavanoita saka shamwari yangu mweso kune eritrea nyasha kune nyika ipi kune eritrea kune chi there's Eritrea there's Ethiopia. I'm not sure kuti angari kuEthiopia kuti angari kuchi I'm not so sure but ane nyika one yaibva yaiva ikusaidi kokoko but I'm not sure if it's Ethiopia so aifarira kuita chi nyange ane one chibedspad aiendesa kwamai vavo ndokubvunza wakukoniwa kuindesa mungirini here kunowata wega kunotsika muchibhaketi ndini manje wakoniwa kuenda kunotsika muchibhaketi here kana mashisi ako kana kuti unotambisa $50 rekundopa mai vavo kuti vakuwatire oti saka mai vaya manje zvavaita vanhu wobo especially weekend ndokwavaenda kunoiswa washeni saka maingoenda unonyora like nechibhegi chako unosaunyora kuti let's say Sharon Manjera wokudza kuti time yaunofanira unotora nguva yakati wotokuainira futi ndozvavaita so I think wazobhadhara neextra yekuti unoda kuainira wobhadhara neaina saka panenge pamberi pefilatiroroka paiva nemazizekini aiva akawanda ikotori zibuilding raitongoita izvozvo zvichiiti ndozvavaiva asi waibhadhara kuti uzviitire vemurwo rimwewo chidero kusvika marwo ese ndezvanga akaita kuti every rwo ranga rine assigned person for that ndikati handiendesi ndingaona nezvinhu zvavo zvinenge chikuti guchu zvirimomo zvingodera vati aina aita sei zuva rese ndikasiyana nazvo handamboziva kuti inoshandiswa sei ndokubva tazoya manje tatauya kunoko takambogara kufuti pane imwe yaishandiswa but yaishandiswa kuti musikana agara achisa kana kuti zvimatop 3 ndichinja naye ndombomona hangu asita zvaanoita zviya zvaotoisa utonzinzwa kutotenderera toona manje chichidira chiti chideremuka kuti saka tiri kutoita here papapo ototi tiri kutoita saka ini manje ndaimubvunza tsike iwewe unozoziva sei kuti hembe dzako dzachena vaidzi ndakatambura but inototaura yega inoti inotaura how handiti batoti inototi timer but alright iwe waisa safe yesitei soft kawani waisa mari tiri kutenderera mukundudza chichabuda chaoma how moona manje bhangoti uchazviona ndikati kodikabuda dzakasviba saka pane imwe kuti shamwari yangu ingaonza kuti dzewaiti hadziteni muwashing machine saka unodziisireiko handiti yapera pepe indikati handisi kuchishandisa ndazoya kuno aisiyoya manje ye anofarira kuti washing machine kana abva dzakazara guys ndakaita 1 year 1 good year handakana mubvira ndaisa kana chinhu kana chiblouse muwashing machine handina ndakati ndaita ndiise washing machine handitomboiti izvozvo pane nguva yekuti ndakasaziva kuti kuno kunoita season yekuti kunozotonhora kusiti yandiri kunotoita winda yekutoti tinotopfeka majuzi nekutopfeka mashokisi chaiko nekutoturikidza majuzi of which that is different nekuti nekubangkok ndikati kana vanhemaina handiti ndakazonoti ini ndaita handiitika because ndaita kuti kutambisa chi mari apo ingotambisa dhora yokuisa chi mukati mechinhu ichocho kana bhangoti but zviri easy though because zvinobuda zvadi zvaoma zvazosvika nguva yesizini ichi yechando chamubvunza sei uyu kuti because ndakatanga kuwacha musi wekutanga hazvina kuoma apa toenda basa apa kune mauniform ka ndikazvinondoita sei zvese manje kuti ndiwache futi zvoguma zvakutanga kunwa unyora kaikai kati ndinofana chidzokorodza everyday ndichiyekera apa bhiri manje ranga rakundidhedha ka remvura because ndaitotowacha everyday ndikazvinondoita sei ndofunga kuti ndinomubvunza sei kana takuzvoda ndinomubvunza sei Alexio kuti Alexio
ndokumbira kudzidziswa kuti washing machine inoshanda sei. Ndikati handimubvunzi, handiti izvozvo. Ndobva ndarega kumubvunza. Ndikati ndati kana ndakaita pride, ndobva ndamboenda pawashing machine pepe, ndobva ndamira, ndobva ndafunga kuti saka 9 chichoshanda sei, yanoreva nhema. Zvandakazoita manje, ndakadzika usiwo, ndakarara moyo kutongo, ndakatora hembe dzangu, ndobva ndaenda nadzo padownstairs nemakoini angu aya, bva ndati kune vamwe maisowo vandakangoonawo mutai, ndokumbira ndakangovasa masaini, ndikati ani ndichivaisira masaini ekuti ndoisa hembe muwashing machine mutai. Ndobva vanditi no, hauisi chii mari yakabatana yebepa, unoisa chii makoini. Ndakatozivi. Ndobva vatondiroisa makoini izawe kuti ndakangoti kubvunza Alexio kakuti Alexio chindiudza zvokuti washing machine iye ndikamboramba kushandisa gore rese inoshandiswa sei. Apa Alexio ari mumba make handisi kumubvunza chete, ndikati kana ndigozodira pai agonditsenga bodo. Ndobva ndaita sei, ndobva ndabva vanditi tsvaga makoini, kandotsvaga kupi, ska panext pedu pane chirestaurant chiripo, ndatsvaga makoini kwabva vandipa, vanditi ndakadziswa nemunhu wandisingazivi, nemumwe mutaiso ndiakandidzisa. Ndobva anditi unoita so. Ndobva atonditi, ndikati no, usaita ndisingaoni, ita ndichiona kuti unoita sei. Ndobva anditi avhura manje. Ndobva anditi apa ndakaita pari rongo. Ndobva avhura kabva andishandisira safe muchibhokisi chinoita sei, chinoiswa safe yaya. Tapedza kudai, ndobva anditi chiliquid unoisa apa. Ndati right. Ndobva avhara. Ndobva anditi chiisa mari, pandaisa mari yaya iwani. Zvandinakidza, guys, let me tell you, ndakaswerera zuva rese ndiriko kuwashing machine ikuku. Instead of doing something, ndakanotora zvimwe ndobva ndadzokera vandaisa kune chimwe chachoni manje. Chinzwai guys, ruoko rwangu dai rwakadhedhwako, dai ndakadhedhwa ruoko because zvandakapita ipapo ka zvinhu zvandasingafaniri kutomboita zvachose. Ndakuti handiti pai chinenge chichitendera chiti guru kudaiwo so. Ndakavhura ndokutanga kutodaiwo so ruoko manje. Ndati ndobva dzanyanya kugasiva musoro idzi, ndichiita sei ndodzishandura. Ndaishandura tichitenderera kudaiwo so. Ndobva ndazogugula ndikati how to use a washing machine. Guys, ndaona kuti like imwe unogona kutozokuwara ruoko guys, because chinhu chiri kuchitenderera. Indachichitenderera indichitora hembe ndichiti iyi yanyanya kugasira, ndichidhogora nemaoko guys, ndichipinza maoko ndichinyurura. Ndakaita drama padownstairs musiwo zvese ndizvandaita. Ndobva ndazogara ndikati no, let me see kuti washing machine inozoshandiswa sei. Asi ese mawashing machine aya ndanga ndadero. Pane hwani yakaita kunge yakapota nditi dha kahwani. Ndobva ndakati hwani yana, ndikati rega ndichinogugula kuti inoshandiswa sei. Imwe yacho iyi ndatekereka, ndabva ndati thingi mvura yeye ndodaiwo so, ndoti mvura yeye zvaiteka kuti hazipita. Ndichiona kuti mvura, saka ndaizotambira painenge chiti kudaiwo so, ndaimirira kuti no, ndiganimirira kuti saka handinoita 1 hour ga yekunoindisa 1 hour wabhadhara mari yacho kudai. Ndiganimirira kuti pane pandada kutonotisa kuti pane painoti paimbozorora, painozorora paipai inini manje ndoinda manje kumanya kuti kunotora hembe dzega todzishandura. Ndikuseka ndamazorugarika isinati zviri fani painotasa kuti poze pepe, handizii ndo painenge yekuti hazvibviti kushandura ikotinoita sei. Ndo pandainotora nemaoko ndoti shandu chiti idzanyanyisa ndodzokudza ndoisa futi imwe sesini pamusoro ndodzoka futi ndoti uyu wasiyandisira haicharwiki kuti inonzi chidzedza masitesofuti achoni handeihwi. Vandatoresa futi imwe sitesofuti apa manje ndaiisa pakanzi bleach hembe. Ndo pandainodura guys, ndakadira kusika chipepa cheso chapera pakanzi bleach hembe. Ndo pandaiisa. Asi manje ndobva ndaramba ndichidzokorera. Saka ndakazviita for like I think 3 consecutive times ndichiisa pakanzi bleach. Ini how come ndaiisa apa. Pane zvimaburi zvakasiyana ka. Ndikati saka sei ini hembe dzangu dzikuzobuda dzisinakasimewo keperfume inonzi yechiIsrael state of yei. Zvekufamba sei handiti. No, ngandite trial and error. Yange ye4th time manje. Ngandite trial and apa basa ndaudza kuti Alexio kuti ndakuita hembe washing machine ka. Zvingozvoda kuti achanditi wait. Ndikati no, saka ini ndoita sei.
chege nditi both dzazvitu dzimwe zvacho doko vazhinji ziguru saka ziguru manje maitiro anoita akatosiyana nedzimwe zvacho doko idzi saka inini ka kabudzira ndiri kuisa ka I think it's the wrong mood ndobva ndazoti ndiani andikabvunza ndikati naiwe ndaiwapa foni futi musi iyoyo ndikati saka pakanzi bleach ndopanoiswa chii bhati kana uda kubleacha hembe kati saka kana ndidaita sese kuti ndoisa bhati tasa pakanzi detergent ndakaita 20 minutes ndichisaka pakanzi detergent apa panhu pacho pandaisiya pakanditarira kudai ndopandaisiya guys ndeichopasikiba bcause handambofunga kuti pani ipapoka ndopangaiswa detergent ndikati kana ine madzi dzako iwe ndikati are you sure kati iwe kamuti kandiri kuona kanhingi kuti ndofunga kana sukuru driver inofanira kuti ndipo ndikati akana hazviiti zvakutaura izvozvo imwe dzakatozombaruka hembe ivovo ndikandimboita sei pano bhati chimbotiraya uone ndaita nharo nemunhu unoziva ndikati ngandingozamba angoti zama uone ndati alright mina ndizame ndobva ndazama pandaisa vachisiya zvakadero vandati saka manje kana dzikasaikira ndinowedzera futi nemumwe mukati here kudai so because hasinyasa kunzwa zvekufamba sei saka ndakuita sei ndakuita futi imwe ndakudira nemukati mwe ndichishandira chakuti zvinotosara zviita sei zvine hwema hwesositeso kuti iya ndobva ataiwa siya zvakadero zvinongorikaka zvinozomudei imwe muchingodirwa maze mvura yese aringoti bvobvobvobvo yese imwe ikabuda ikasvinwa imwe ikabuda ikasvinwa handitombohwisi kuti chichiitika chini apa pandazozive kuti rimwe futi dhirama richazonditevera kuti iye yakasiyana nedzimwe ichanondinetsa ndadero pepe abva ndazvona kuti ndakugona ndakaisa ndeogara ndomba ndazodziva kuti pafoni nemumwe shamwari yangu so alexa ndakati handimubvunzi kana andiite ndamuofisi atange kundiseka kana mai mwana ndabva pepe ndopanda ndakugugura ndikati izvi zvekudewo zvekubvumbira ndikini ndichidewo so ndichiikira handichadi kuzviita nekuti panzi unogona kutokuvara huku ndichiverenga pagoogle kuti haufaniri kudero you're not supposed to do that especially kana yatotanga kushanda haufaniri kuisa uyu ruoko rwako mukati ndikati handazviti futi handiti zvakare ndizongomirira kana aite sei yapera tini kuita madzama padownstairs yapera paya ndazochega ndichizama izvi guri yacho iyi tozi zimpinga ziguru iroro manje rinopinda mazihembe akawanda zingamboiti iroro rinodhurawo kana uita chii kana mari yacho yakatosiyana iyi inenge yatimes 2 kuisa imomo manje problem yaizoitika manje zitirei racho rinoiswa mazitepirera ziguru inini manje ndandati kana zitirei riziguruka it means zvinoreva zvinotori nechirevo kuti tirei yaita huru nechidakwe yaita huru ndokuzadza kupombera mimwe ndichiita kuisa mazisefi ndichiita kutsikirira kudaiwo ndaiita kutsikirira mboziguruka ndaitikira masefi aiuso ndichiita kubhaka then manje ndatsvaga pese teiso futi pepe ndobva ndapashaiwa saka manje kana aya akadai iyi haina maburi acho isa yakadai saka ndindoita sei ndikati aiwa ndoita sei chega ndiise pane chimwe chitireiso chokuti unongoisa but manje surprise kundaichichisaka chebva chatanga kuchururuka saka ziri kufamba sei haifaniri kuchururuka right now kai inofanira kuzochururuka kuda kwokupedzisira last stage saka it means kuti there's something chandiri kuti achiri wrong guys ndakatenderera kudai ndikakwira pamusoro pechisituru ndichitsvaga kuti sakaburira racho riri papi pane pari ndiri kurinyisa here apa paka ndofunga tinge malendroad angu ka pavanomboinda vachinozuma makamera avo ka ndofunga vanongoti ikero itori drama queen because kana zvikanetseka inini ndinoteka mitemo mukati memaoko angu sokuzomirira kubvunza lendroad ka ndinoenda kutoona kuti pachazondipindura ka time yangu inenge yati endei maona manje ndikati kana kutora chisituru ndokutanga kubutasa mukati kuti sakaburira racho rekuisa siteso kuti riri papi handisiri kuona kati amene nokuda ndipapa pacho nipakanzi softina vakachinzi softina kana sinokunganzi indikuisa softina iri kupinda futi mukati mechi at the same time saka ndombotanga kuwadza saka zvokufamba sei apa pandaisaikira musi wandakaita depresi ndakarwadzwa singamboite kuti ndakaisaikira yangu ka hembe dzese kubuda dzakati mpu kucheneruka dzose dzosanga dzakacheneruka saka zvafamba sei sadzacheneruka unoona pamwe nhayo kuti ndawanza sefi chichaitika
dzese dzanga dzine sefi dzese, hapana inge sangana sefi imwe naimwe hembe inge icheneruka sefi yakadzakabuda dzine sefi dzose izvakaita tikati saka 1 hour yangu $2 yangu yaindira kuti hembe dzibude nesefi kasika ndiita sei ndobva ndati maybe pane zvandikuita zviizvongo, maybe pandiri kutsindira sefi handisi kufanira kutsindira sefi chege ndese ndisatsindira this time. Ndobva ndanozvizadza chibhokisi chiya chiya zvakare ndachazadza chibhokisi chiya chinofanira kuenda sefi pa hembe dzangu futi dzakabuda dzine sefi ndikasaka ndikuita rongu papi handizi pandikuita rongu ndipapi nekuti kana 1 ikasabuda ine sefi chachazara ndobuda dziri 4 dzimwe dzojena ba dzimwe dzacho hadzicheni gaizi ndikuite ndobva ndaita sei ndobva ndati saka zvikufamba sei apa ndakuzoti ndikati I think time yacho handisina yekuti ndidzokorodze futi saka zvadaizoita manje dzimwe hembe dzadzo ndizotira tauro manje ndotanga kupukutira pane uyu because ndaida kungoti $2 yangu yaindira mahara guys handitindiri mahara ndotanga kupukutira ndaifuna dzakaita chikoko dzakanamira nehembe toti hii hembe ka chise chikoko chise chakaitwa chine sefi inenge yakata kunama kuti kungoti saka tamirira 1 hour for this akana ndodiro but manje isingazoiti manje asingazonakidzi kuti hembe yanyangu kodei nosaka kacheneruka mukapukutirana nechitauro unosa kuti zvakacheneruka unodzosera muya apangu ndakatambudzika nezwashing machine rakanditambudza up to now. I think ndonotondipa maproblems but ndakazoti no I think anoda kusamuka ndinofanira kuisa ishoma because pese pandinoendamo ndikangovhura chinhu chochocho even muno ndofunga nditonesikana nayo because inosara nezvichigodo ziguru chaicho zvinotoratidza kuti rasara nesefi mukati saka ndizoti iproblem washing machine kana kuti tisiri kukona kuishandisa I don't know saka ndango ndoti rimwe dhirama rangu randakaita hangu especially first time yangu yekushandisa washing machine but yeah that's pretty much it pauyu pakadhirama kangu kakuti ndakaisa maoko mukati but from that day ndakati handizviiti futi zvandakaita izvizvi that's it nyaya yangu yatopera ndandione kana pane ada kupinda ndokuita 2 minutes kana pane asingadi kupinda ndinobva ndakata live yangu mangwana ndobva ndafunga hangu tumwe tumasiri dramas twangu twandakaita ndakaifunga because ndakataiita washeni nezuro nanyasi ndobva ndakaifunga nyaya iyoyi ndazoti rega nditoiita maybe mangwana ndogona kutaura drama randaita nhasi pandai mangwana maybe ndikangofunga ndogona kutaura drama randaita nhasi yangu nditsvaga ekera ndachifunga ndarasha ekera ndarasha mari ndigogara mushopu nhasi chai ndo zvandaita kushopu yandaenda uku ndikagara pafloor ndikasimuka ndikaputura zvinhu zvese muzibhig shop rangu riya randaireva riya maybe ndogona kutaura iyoyo mangwana maybe tekilagova zviri sei hanzi nauyu I read articles on freaky accidents. Now I understand how. That's very true. Hamusi kutomboreva nhema very true. Ndakambozodonha pandakambozodonha kusvedzenuka kuti pumpa ndakati kuti pumpa mumba chaimo uno mune kuBangkok ndakambodonha ndikatokuwara ndikadonha ndikakuwara. Happy families, yeah. Happy families, really. Hey, happy family. Happy family. Maka ndizobvudza nyaya yedu. Maka makarudya sadza. Maka eshema. Musi watekuudza kuti kune umwe anoita nharo nehembe umwe tatengerwa zvakafanana nasi. Notodai ndo yakanaka iyi haina zvakanaka. Zviri sei shero imeji yasadza kwaizimbuta tiri bo tachiseka nyaya yako yewashing machine isusu takatamburawo neichi anochiona istove musakayachi Tone. Anakuja kuona dosera tu. Ish. Ini ngeri pai.
iri pamusoro pedombo apa. Zvinhu mukati mayo umu hamuna tochi manje muoneka, hamuna chinhu, munongone tambo chete. alright. Saka yakaita soto, saka yakaita sotokwati so. Saka patakatanga kuuya kunoku, tasingagare kunoku, takauya kunoku 2018. Taigara kumufakosi. Ndopa saka kunoku kwachona kwakanyangita kumadheodheodheodheo so vanhu kunoku vese mbovatenga chistovhu, mawashing machine, mamachine ekusukisa maplates chichi. Tatengawo zvese zvauya, imba yekuvakwa yafitwa, zvese zvaita. Washing machine ndikati hangu indo hangu washandisa maoko. Washing machine because ine labor pakuzombopukuta apa yapedza basa hangu. Asi ini washing machine taimboita kuindisa bichana. Stovu kana padoko shero kana padiki gadzike foni pawindow. Kana padiki shero pataita stovu. Saka zvataita muno muraini manje kune vakataka kuuya. Vainotaimira vakataka kuti vakatoshandisa here stovu. Then wati tisati takatumira kuona imi muchishandisa because zati tinoshandiswa wose. Takagara ndisinzwisisa. Mese muraini mese vamusingaziva kuti zvinoshandiswa sei? Uku munhu akanadza, vamwe vane ma6 plates, vamwe vane ma4 plates, vamwe vane ma5 plates esitovu dzetouch. Asi problem yeani manje anoza ine painotachwa soka. Tikaitacha inobva kakumura kufanana nepefoni kudai panenge phone on. Saka ukaitacha kudaiwo yaibva yapaka yese kudai. Yapaka yese. Unofanira kuzonongedzera yauri kuda kuti ndikuda kushandisa plate iyi. Wozenyango ndingachisi maseko. Wozaina maplates kainenge ine maseko. Then wanongedzera plate ukatacha plate yauri kuda inobva yabaka mukati mayo wakaidongorera leo. Mune muchita kunge sort mune koya imwe stovu dzedzaine zvakamonoka. Saka ndozvaunenge tikati takanganisa imba inobvira dzimwe vandoswitcha off madziro dzikisa breka rekuka. Donetsa breka rekuka vatazorisumudza tikati yachadzima. Stress mai mwana stress. Kwakazoita achi mobs mati yanga isipo nguva yese. Ndoka yakazouya mobs kati aiwa ndomashandisirwa ayo. Munongoita on sezvo ikatobaka ready ndozvaikutokuradza kuti yabaka. Chiramba muchitoisa potenyu pa stove then makutobi. Ndokuzojaira pati takamboita after a long Ari ina mwana kuishandisa. Kana poto yechiwo chibika sadza. Yakachasa gazi. Inde yangu haizi yanyasha. Nyasha iyi ndo yake. Pandatonzwa chitaura ndafara ndaiwa ati sistega taifunga kuti stega. Ai, manje nini nditori hobho. Dzimwe ndinangokangangwa zvangu, dzimwe ndinangokangangwa. Chero yanga iri serious, unogurwa ruoko, washing machine inotambura. Pamwe pachitaura kuti ndaimbomira imboyo yanyarara, pamwe inenge yakusvina hembe yambobuditsa mvura kuti ichiisa imwe mvura yekusukudza. Pamwe ndopawaipinza ruoko uchidaiwo iyo iri kuda kuchinja mvura. Because inozosvika stage yayo inozoisa yega stay soft. Ndaida kutoita inini manje ndirini. Ndaida kutovaitira ndinodzidzisire inini. Inini ndaida kutovaitira. Saka isiri nani takatambura hedu nestovu. Uyu anonzi aneziya maka yakati matifadza ndamukanganwa ndozvamaka but uyu ndiye ndiye tadiwa wachanga ine foni imwe yambokomenda so tadiwa uri sei? Jebo ndiye grade 7 uyu akamatifadza maka uyu
kudya sadza kanonetsa kudya saka kasati kapedza ako. Grade 2 here. Yes. Aiwa, kasi grade 2 kasati kapedza kuchikoro. Kari kuona. Uya mu grade yegera uya ndiye akagerwa. Mu grade 2. Ine bvudzi refu raisvikaomka. Takwana mukomana wayo. Uye. Nothing gets Oh, don't let it end some see. Go get it. Tiri kufara Shema ende toda kutenda tisi kuziva munhu akatitengera ma-t-shirts, so isi tinoda thank you anytime anogona ngodora kuno, so I just want to say thank you. Maria, I love you all. Thank you very much. Wakati zonona kuenda kunoimba kunayo ndikariakubatira ice cream nyashari piri mbomhoresawo ice cream lollipop Abuda aripako. dress wakagona Shema, your dress is so nice. Nyasha kasketi kake bozo kuti nobarangija pane imwe suti yanga sikachagoni kusimuka mezi yanga yakaresha kusona here nemisodzi yegarwe takanakirwa pamagumbi koti timu kapo so nice. Anazikwanaka. I'm so happy guys. Mashemarienze ese tinokudai tinokufarirai tiriko kuno kuzimu takangostika padeni. Ana ndoda dress rangu reShema. Chamitira kumberi uko. Even masmall girls takamaudzwa kuti ani zvenyu zviri kuzoita pamberi apa vakatitoke vakazvinzwisisa. Ananzani uyu tadiwa ngauye tadi asazotsamwe ngauye ndimuudze ndega. Kunyasa kuona iyi ndo life enyo achauya don't worry andika. Alright. Enyu mesa achauya don't worry. Hanzi vanogarepi happy family vanogara kuZimbabwe. Iri Shema. Garisa Doko vanogara saka vahombe ndio vakatengerwa ma-t-shirts ne-anonymous asandaziva kuti munhu wasada kuti mutaure here but vakatengerwa ma-t-shirts. Munhu watanga kutengera ari kuAustralia by the way. Anoteerera mavideos ako Dubai. Hanzi unogara kupi na anonzi Rugare Kangai ada kukuonai uyu.
Rugare kangai ita DA uyu Shane Magaya. Unozi Shane Magaya ku Instagram anditi. Senza Shane Magaya. Endesa kuna Shane Magaya uva inbox remotaurirana. Saka guys, vanganiko vadiki vachona varikuda matedzia. Uyu, maini matuya. Ava kune uyu vaya tikurayira grade 7. Nini? Uitadi. Oti mati uyu. Mati. Oti tiyo uyu. Kakomana karukuzikapedza sati. Na maka 2 year old. Maka 2 year old. Alright. Saka ndo zvatiri pavana vachona isusu varipo. Era Your family. Vahombe ndo atinge vahombe ani makapa uyu kumbi masaizi. Tatombotaura navo nhasi vachiti izvoni tozongomirira madhira tokuti aite then tozongonocollect. Alright, no problem. Saka ameno anonzi kurugare kangai batanai kuekera kuma inbox mutaurirani. Handibata rugare tanga izvo. Kana iye rugare kanga wacho kune kuchai DM kunonzi kuchi ku Instagram. Oza handizoziva hangu kuti munozosangana kuti. Alright, iri boss Sister Shero. Tinakuswata kuswata. Bye guys, remember Sister Shero. I love you. Good morning. Good afternoon. We love you all, Shemarians. Ribo. Alright, regarding this dolphin. So, Dolly, did you say? Dolphin, you say? Where up? Hello? How long time ago? No, Ai, bro, é stress chama. Kulo stress gani? Yeah. Kulo stress gani? Nyadze basa chama. But I'm not to stress munhu wese sha. There are trials and tribulations. We have to just keep on going. Yeah. Ndakapinda busy chama. Sauro budget ma busy. Saura dzimwe nyaya dzisira ma stories. Kuri sei? Bola tangu asi secret chiri yange ngori nyona ndangu ta mistake ma plan ndakasubmit plan isiriyo. Vanabvatanga kuvaka imba yavo saka imba yavakwa kwazodizwa inspector imba yavo vanozonzwa imba plan yacho haina kuappruvwa. Pavabvunza nzi ndiani ndakadraw plan iyi zvikanzi ndinhingi saka ndobhizi ranga ndapinda but ndakatozvipedza nezuva ndakatoita ma resubmissions nezuva. Oh, that's nice. Well done. Uri celebrity nokwasa kuwana pekugara. Well done. Aiwa isinyori celebrity kugara kaniwe munezana na pekugara kana nautsvaka ma attention nekutsvaka kukandana zibhege iwe uri sei aiwa uri sei ndokuzooneta offside ukangota offside ndokudonedza ukangoita offside ministry ndokudonedza uri kumodhera pauyu kewo uri kuyazomodhera pauyu pared carpet ndikandikarowa madolphin angu muri kumonana ezvikwana matracksuits wakabhata siri zvatikuya takaekera tikutogadzira zvinhu nemaplastic tega tikudi ndoza takaramba ukuona manje pane madolphin eplastic habo kana wadero red carpet kana ine dolphin replastic bo uri kugadzira wega from scratch hausi kugadzirirwa
Aiwa tondowari ndogadzira. Pane chi inozabamba chara stove, pane chara stove happy family inozonda kutomudhabhura yakatomwedjika nokita rimwe gore so. Stove ndasvika pane rimwe dzinda ndakasvika ndichinogara kuita. Stove matachi kune matachi mastove kune kuti kana isina poto haipisi. Unoona kuti zvichicha on yotoita on handitika. Kana usina kugadzira poto pamusoro pacho haitopisi. So you have to put something on top kuti itange kupisa. Ninge nemagnet inenge inayo. Saka ndafuna ndo same situation yakasangana nayo. Wafunga. Ndinokurambira ndingu wakata 3 hours wakangogara uchimwa zvekubiki. Gaya sekuru ndaita stove on kana nanguti stove ngaimbofanira kupisa ka. Ndozotora poto yangu stove ichitofanira kupisa zvese ndogadzira stove ndogadzira poto yangu pastove. Dzimweni ndatonesa roko pastove stove isitombopisa yakatonhora sekuru. Ndipo ndakuzozodai aiwa maya ndatozotsvaka pa YouTube tozonzi aiwa maya type yestove inofanira kugadzira chi poto pamusoro kuti itange kupisa but vachingouya katozodii kwatonhora hama yangu shamwanasi. Alright, ndichiri papomira handina Brenda machekera, how do I get a t-shirt as well? Ndibatei ku inbox, send me a message kana muchikwanisa. Let's see. Kana kushema TV inbox. Oh my god, by the way, pane mwe mshema yana +44 andi mira dolphin. Pane mwe mshema andita zvokundinyorera pa uyu. Kana va inbox but I don't know kana vaziona message yo. But akasari kuma +44 madha vachoni. Saka kuzoti kana vaona message yangu kana musati maiona, please go and check your inbox. Ndakusenderai message mentuta sepap. Ndavasendera message but asikuzviona ione kuti ndavasendera right now. Sesera uri kwapia. Yeah. Vanonzi izvozvoita here kuti nditaureserawo pano. Kozi vaita zvokundinyorera pa uyuka. Zvokunyora bva vaita zvokundisenda. Mezvoita zvokuita sezvokutega kind of. Saka ndavapindura but asikuzwa kuti vaiona here uyu yacho ni message. Saka kana muripo mukazoona vanyora message yavo kuona munotasa ku inbox kwenyu inoratidza kuti musati mavhura. Ndini ndakusenderai nekanzi Shero Chikomanjira ndo account yangu original account. Mononingikina ikoko. Mono Retoni. Taura zvako. Ndoda wangu 3 ma-t-shirts samwari. Yangu 1 ya manager wangu na producer wangu. Chodo 3. Una 3? 1 yangu, 1 ya manager wangu, 1 ya producer wangu. Matakumbire namba dzakumbire. Handina ndakadzikumbira nezuro. Wakumbira namba dzakumbuka nyimwa. Nezuro ndakataura ndiri mu-comment section wano ukazoti okay bo. Saka ndakangomira kuti muzondisendera nzochi ku inbox. I thought kuti na uyu munotaura mese kuseri. Serious. Handitauri naye kumbini. Munhu andotaura naye kuseri ndiuyu anzani. Uyu anzani. Kuku. Kuku, yes. Ndichakupa namba dzake. Ndodo 3 yangu. Zvokuti azowana sina motion chawata 3 alright. Batai kumbi guys. Vamwacho kana musina namba dzakumbi sendai message kuekera guys. Sendai message ku uyu kwangu. Sendai message ku Instagram. Ndozona nga mwasi mina ndiende kune namba dzedze. Kana kusenda pane mwati alright Brenda machekere thanks ndaiona message yako in need of a t-shirt. Alright imimi batai sister Eunice netoni. Unanda kutotenga utekisa ma t-shirt panapa manje. Iwoya nenyaya yako. Mira 1 second. Ndipe uyu number za sister Eunice uyu. 1 second. Ndo ndakupa number za uyu iwewe. Taura hako ndikunzwa. Taura? Guys. Dolphin. Guys nandatosiwa kutumbo yako ndo kutori kumba kwedu anoenda mbosiwa kuyamba kwedu wano. Murukumira mawex. Patori nyaya itoripo zinyaya guys kuti ndichomboda mukano izi. Kusha. Gapanyaya ndakambotaura chegore reri. Ambuya vauda kuchemera kudzoka shamwa.
No comment. Saka teacher no kuna mangwana. No comment. Ani kona kuyani amangwana mboitara nya chinu muzoma advice vangu tontaura tudi. But tikaradzoke ati dzatomanya. Wani sekuru nongoshisha zvitofamba sei munhu ari kuzamota sei kana munhu angokudza kuti madima mbondipobve kugara tambopobve kugara kumba kwenyingwera sei hapana saka iti nyakati kurei but handitoziye zvofamba sei but kana zvakatopfuura notatoona kutotonhorwa vanhu nematonhoro akuita kuti tora tikarwa nemaponeki nemagloves nekaisora maya haisi off topic ka ndonyaya inga ndikutaura nyaya yangu guysyamutoda nguva ngataure zvemastovu iwo Dolphin ndataura zvemastovu wakazobika here handakazobika after ndacheka paYouTube kuti stove chinoshanda sei YouTube ndeyatozondibetsera saka kungwarangwara kwese kuna kumboshanda ipapo ndakatomboita balance panguva izvozvo ndakatomboita balance pane mumwe urikuipiwa seko Happy Family yakapenga Happy Family kuseri ndatoshoka zvekuti ndakabva kumaraini kwangu kumufakosi shamwari saka mufakosi nemoto uze kuti Happy Family vakatengerwa matisheti nevanhu nemunhu anenge wafarira bva matisheti pakaipa usakuplejawo here tisheti pokamaka kadiki keke hanzi half price kana ari mwana mudiki mari nchanzwa kumbi ndoona ndomutengerei because ndatotaura 3 yangu ready manager wangu is not aware of it for those 3 but it's fine ndotata ngaite 4 right neyamaka wacho kamuselebuke panapa gentlemen tikambanyira for 3 more because I remember hanzi ma 250 handiti hanzi device rangu rine ma-apples crazy with this nice thing why would they have apples all the days minutes taura chinzwi asozo ndikwangu kune ma-apples ndikwangu hakusiko kwere hakusiko kune ma-apples hakusiko kune ma-apples aiwa ndama-apples izvo zvichanzwike manje apera ma-apples okay tikanzi ma2 okay zvikanzi ma2 half andi but tine mwana wadiki manje inenge siri 2 half I think hanzi half price so kana ichinzi half price vana wadiki anofanira kugadzira ine yaDolphin Junior ka yemwana wangu saka unenge wakuta 5 mwana wangu anozisarira pa unoenda kutoita 5 nokuti edu sisi 2 edu iswana kuru so it's almost like 750 plus namba dzakumbiti tisende kuno kuti kufonere aiwa mira 1 second mira ntsvage namba dzakumbiti tisende kune imwe foni chibreketi yake ichi kumba udho ndikufonere neimwe foni tifone tiite madeals raizindira pane vanhu vangwada kutsvaga zvibreketi kukampenyera ti vana vadiki pane mwanonzi shoni kashoni kaimboya kudhara so kaifara uye panapa shoni da kumukampenyera da kukampenyera anonzi oh my god achimbomutaura nhasi masikati nai anzi andiko wekuteki panenge mukamusikana futi kekuteki kadiki so kanotaura chirungu mikaila makaila anzi andiko wakazivere kanotaura chirungu so kekuteki anenge muzukuru vanonzi Primrose Jiri if I'm not mistaken pamwe ndichaziva kuti ndane nguva yake namama
Kayle. But guys, help me. There is Sean Katiki so. Kashoni is Pakasoka. Kashon Kaunza Mandi. There is Sean. There's Geogeku Teki. And Asasna Bonishona so. Hate you hate my feelings. something. Zero. For this 5 and Edison and Kuru, that means that 750 plus Evana 250 Evana and Dizzy. Are very 200. I need to make my calculations. And for delivery. You are doing job again. And Port Elizabeth, Eastern Cape. Oh, really? Oh, this time they want to go job again. And so job in Eastern Cape. The Kuala Pera Africa. Kumbi pana mira 1 second. Yes, yeah. Those nana singambo budo pa chiviti sana. Ana mbodzo Eka pa obva chiviti. uyaka. Tukulatwana guys katita hafu tukulatwana tudiki. Kumbi. Chiri senya tsotaurisa pane zishangwitira ra pleasure pana. Ndisheroni yo hanzi muri kupi guys ndiri kunzi muri kupi na kumbi. Mawambi mrambi zvechiwa. Fata dolphin vati vari kuda 3 ma-t-shirts avo evanhu vahombe, then 2 ma-small t-shirts, 1 for kamwana kari kufanira kuenda kuhappy family kadiki kaya kanonzi Maka, then 1 yemwana wake, so in total 5 ma-t-shirts. Saka ari kubvunza kuti anenge ari mari because namuti madiki acho half price. Okay, just hold on. Ari kuda 3 yevanhu vahombe. Okay. I'm just calculating so that I'm okay, so including delivery today, it's initial yeah, I just want to continue. Pane device with my echoes. You uri ma-device mangani Inini? Dolphin. Ndine 1 device ja. Chimboisa ma-earphones John. Okay, let me go and fake the earphones. But anyway, ndabuza saka muzotara kuseri. Muzotara kuseri ndangoti uzvinzwe wega kuti pane shangwiti. Asati achinja moyo pamberi pevanhu more than 100. Actually, it could be cheaper because I'm thinking ndandatomu overcharge delivery, so kana achienda kumunhu 1 is not even separate. No, one yacho iri kufanira ndeye kuZimbabwe kwana uyu kwana happy family veve. Happy family zvaichatoita chikoro ne. Kwasara 3 ndiri kumbokambena for 3 more. All right, no, that's fine. Imbona kukata. Bye bye. Dolphin. Hello? Yeah. Wachizwa kandokupa namba dza uyu kuseri. Ndipe namba dzake ndochigai. Iripo. Namba dzake ndochigai tendapedza masports. Ndokupa kuseri. Pane anonzi message chawandaziona sei. No, this is inbox guys.
Zoti chibudget chedu mati chesika pa 1000. Saka zvasvika pa 1000 isusu kataura kuti zvikufanira kuti costa marini kuti azosvika kwatiri kana chiwedzerera mwana yacho tamuwedzerera mwaya. But budget chichiri pa 1000. Irbo. But Bolat makadi zvenyuko hamane shamwari kurova chete guys ndoda kusuwa guys ne. But I'm just imagining kuti unenge wakapfekei musi wered carpet. Chomara kudanonzwa ndondwari. No game kuenda kunokwatira. Ma innocent fish anoziva zvekuita. I mean innocent fish. So ndikutoziva zvekuita. Mwa ndazochema apa ndawina ndingotora mukombe chete ndagara ndingowina kapane mara panotomufanira ndongoluza ipapo. Mufanira towina ipapo. Unamukudere was this type red carpet tinenge tine vanhu vari kunyatsa kusona chaiyo tina anonzi ndiko tina uyu tanaka akahwina pepe tina uyu anonzi ani uyu aiva jaji anenge aripo kuti achimodhera tina magaya ashinga creation. But you know that uchikoro ndaita fashion and fabrics. Abo I will see you isu tiri market and razor. Saka that's what I'm watching. Later, when I'm my judge, I'm going to do if you don't know. Say, tell us what you do. My smart my judge, get my judge. Kuna windy kukoda mbokuona uchifamba uchekera. Musi I think choputika nekuseka. I don't tell me to say please. Don't worry. Please, Dolphin. Yeah. Game no be zero. I want him to be zero. That's all I read pure paper, just not run address. I'm not can I read card books, can I read paper. No one's going to die. It Dolphin read paper, I pick where I want to cheat, I pick where. Nothing that I got them check. Has thank you. Net set mwana mdiku yao. Aiwa happy family plus yagara ndivangu chidhaka kapangu ndekumfakusa ana yangu yabatorwa neana nondokumara ingwangu. Kwasara 3 charamba chwakambenera then ndoyekera. Pane 2 vangu ndiri kuda pane anonzi Shoni ndike ku South Africa ka. Kake kambobuya kachichema kuti kada kuenda pa live. Da kukatsvagira futi. Then neuyu anonzi I think it's Mikaela. Ari kuteki. Because I can't run right now ganti zvakati zostadza kubuda izvo. No. Ndongotara hangu kuti ndiri kutoita maplans hangu ekuvakampenera kusvika vamawana ma-t-shirts. Handiti ka. Aiwa vana mawana mashina arienza nerudo aya. Waitamba Zimbabwe. Thank you. Senge pana Mikaela andafara anza ndakuona kuri machichi Mikaela. Anza ni maka waspark. Handiti ka. Aiwa Bolat kati. Ndakuwashara ini. Ndinobva kujeni. Right. Bye. Guys, ndakuta ngandise last call ndakuta nchiwa kazhara. Manje nyinyi zviri sei? Sha. Munhu wanga achida kutaura newe wacho kudaenda unotamba panze. Totaura mangwana ndandiwa everyday. Oh, there she is. Oh, wait. Hey! How are you? Good. Is that your school uniform? Yes. You went to school today? Mm-hmm. Really? I thought you are no longer going to school because of Carolina. Mm-hmm. Really? What did you do today? We were learning about place values. What are those place values? I don't know place values. Can you just tell me about place values? It's tens and units. So for example, I can go up to 1,000. So let's start with an easy one. 87. So you get 10 eights, which represents 80, and you get
Did I say 87? And you get 7 units. So add them together, it's 87. Wow. So what else do you do at school besides that place values? What else do you do today? We did Don't open I don't know. We did division. Oh, so you love maths, right? Yeah. Okay. How did you go to school today? We walked. Oh, your school is just close by your house? Mhm. Okay. How many minutes? Huh? How many minutes? How many? Minutes. Minutes. 10. 10. To go to school. 10 minutes. Oh. Guys, chirungu chonetsa. Nemi manjenjenje munotaura ndio mutauro munoita everyday mupamenyu muchitaura chirungu. Amai mwana ini chirungu chinoperera kwachinobhadharwa. Pasingabhadharwi ndotaura ashona ini. Iwe ndichazvinetserei. Ko uyo Aiwa anonzani? ndotanga Mumwe wacho uyu. uyo arapo. What's your name? Oh, Batiza. Atenda aiwa ndotaura ashona amai mwana. Chirungu ndisiye zvangu ini. Ko shamwari yake anga amuona here nhasi. Chirungu chonetsa ichi. Shamwari murungu aminova. Shamwari yake murungu. Ndombotaurawo neshona ndakanganwa zvindakumuti iwe bhabho iwe. It means utadambotaura kamudzosere itoni. Saka nhasi wadyei kuchikoro? What did you eat? Sandwich. Oh, wapiwa sandwich na mama? Or you bought it? I got it was for school lunch. Wow. But who taught you how to speak English? I don't know. Really? It wasn't me. Who? It's so difficult to communicate, eh? Taura naye neshona mani iwe. Anonzwa shona taura naye neshona. Unonzwe chone richa. My tongue is actually breaking now. Do you know why? Yes, Why? my tongue is breaking because English is putting chili on my tongue. We have this guy's Kim already. I have this guy's Kim. No, he's Why is he eating? Don't show it on the camera. Chocolate. Alright. Ini ndakuenda guys ini. Andinakidza wemusikana. Anonzani zvienda mukangamwa. Anzononzani? Eden. Erin. Saka kindogara chiri kangamwa. Ndambofunga kuti Erina kana kuti Aniko ndikati ndozomutaura zita risiri akabhowekana. Erin Noku. Oh, Noku, yes, I'll call her Noku. Noku. Noku, do you want to teach me English? This is another. You want to teach me English? Do you want to teach me English? No, don't you which is straight here? A sentence what A? At A, it means and it's got A. So when do you want to teach me English? Eh? I like your accent. Thank you. How can I actually speak like you? Like also, how can I do that? Practice. What? You can practice. God. Oh, it's so difficult. It's so difficult to speak like you because this is the way you speak like. I'm like, oh my God, I can't understand. I can't hear you.
So it's so difficult. I'm like, oh my God, am I going to be able to communicate with you because you speak like the Queen of England? Sure. I'm serious. It's so difficult to communicate with you. So that's the reason why I was like, okay, do you understand Shona or not? No, that is what. No, that is what. Well, anyway, it was really nice. Cutesy. Auntie, would it tell English? Yes, well, this is a cat. This is a pot. This is a pot. This is the tree. This is a cup. No teacher wanted here. Really nice. Yay! Adekopi. Oh my God. Okay. Erina, right? Erina. Erin. Yes. Erin, when are you gonna visit me? Next week. Really? Yes. Where am I? Liverpool. Liverpool. I am in Liverpool. Oh, Jesus Christ. Thank you for placing me in Liverpool. I never dreamt of actually visiting or stepping my foot in Liverpool. I didn't know that I'm in Liverpool. Oh my goodness. Oh, it's so cold in Liverpool. It's so cold. I'm frozen right now. It's cold in Liverpool. It's actually snowing in Liverpool, Erina. Did you know that it's snowing in Liverpool? No. Really? It's snowing. I'm freezing right now. I'm freezing. I think tomorrow I'll go and buy 2 blankets. Are you gonna give me money to go and buy blankets or not? Yes, I am going to get you money. How much are you gonna give me? I'll give you £5. 5 pounds Yes. for a blanket. Why don't you make it 30 pounds? Okay. Really? Just like that? Where are you gonna get the money? In my tin. In your teeth? Tin. Tin. Oh, you have that savings thing. Okay. Oh my God. Can you give me one? I don't have one to use, but here in Thailand we have those small ones. We put our coins. So how to use those? You put coins or you put the name it. Ziko paper money. Paper money. That's correct. Paper money. Erin, you're making me look like an English person today. I'm in Liverpool. Let me speak like a Liverpool person. So here in Liverpool, do you want to know what I did today? So today when I woke up, I actually woke up at 4 a.m. Then I went for a walk and I went to the gym. Then after that, I had my breakfast at 8 a.m. Right. And yeah, I ate one small muffin and a small cup of tea with no milk. Then later on, I went out again and I had to, no, this time I went to the gym. Yes, that's what I did. And I think maybe tomorrow I'll just go for my yoga lessons. Yeah, in Liverpool.
you want to join me? Mm-hmm. Really? Mm-hmm. I don't trust you. What? You should Really? trust me. I'm not so sure. Are you gonna join me or you're gonna go and play with your friends? Join you. Liverpool, yeah. I'm sorry, guys. Starting from today, I'm staying in Liverpool. Yes, Irina has declared that I'm staying in Liverpool. Irina, do you know what? I want to go and sleep. I want to go and take my afternoon nap. So I'll talk to you tomorrow, okay? Okay. Say hi to your friends, your teacher, your neighbors, and everyone in Liverpool. I'm not in Liverpool, I'm in Thailand. Do you know where Thailand is? No. Thailand is in Africa. Do you know where Africa is? Mm-hmm. Where is Africa? It's wait a second. Ah, não tem zira. Não tem zira, guys. Ah, chungu chakaoma zvacho, guys. Oh. Chinonzi chiglobal, chinonzi atlas here. Nhai mitibatsirewo nhai manjinji. What is it called? Africa. It's a globe. Yes, a globe. Oh my God. A globe. Can you locate Thailand on the map? On that globe of yours? I don't know the name of that thing, but can you just try to locate Thailand? Not in Africa. Thailand is in Asia. I can't see that. I can see some. Yeah, that's where I am. So you said you want to see me tomorrow. How are you gonna come to Thailand? I don't know. An airplane? Really? Do you have the money for the ticket? Yes. Who's gonna buy the ticket for you? Me. Where did you get the money? I'll get this in Mom's purse. She's got thousands. Really? Okay, Erina, I'm gonna go now. I'll talk to you tomorrow. It was nice having a chat with you. You're so cute. You're a nice person. Yes, Thailand. Yes, that's where I am right now. Yes, very correct. Okay, so I'll talk to you maybe tomorrow or the day after tomorrow, or maybe after a fortnight. I'm not sure, but I'm just happy to. Huh? Shema, Yes. see the song that you are playing. I like it. Can I dance to it? Oh, And don't be. No, my cousin is out. I don't have the song right now because my cousin went out. So maybe tomorrow, or yeah, maybe sometime. Yeah, sometime this week. If you come back, maybe I'll just have the song in my laptop. Then I can play it for you. Okay. Yeah, she's not in. She's the one with the songs, but I don't have them right now. But okay, I was just happy to talk to you, and I'm actually excited that I spoke in English. English is very, very, very difficult. Yes, it's very, very difficult. I want you to teach me. Okay. Okay, good night. Watonditaura nyaya yangu yesitofu nemunhu wako muchingosvisvina chirungu. Apo rurimi rwangu rwakurwadza. Saka tichitaura hedu shona. Taurai tinzwi. Izvi zvechirungu tozvitaura kana zvine mari mukati. Ma?
zvechirungu tozvishandisa kana zvine mari mukati kana zvisina Shona. Yeah, she's cute. Nomuchagoitaura sei nyaya yenyu pano? Ndo zvachoka zvandatodyiwa nevhoti. Regai tichienda. Thanks Erina. Erina ndiwo unoita kuti Shema angoramba akungoti Erina. Okay. Yeah. Erina. But mamuti anonzi haasi Erina here? No, anonzi Erin. Oh my God. Hapana A. Ndakafanana nera Erina but hapana A. Pake iye Erin. E-R-I-N. Apa ndasvika pakutenderedza ichi ndichitaura naErina kakavhurika ndasikatozivi kuti kanovhurika. Guys, English is difficult. Atozvona zvawaita mabreak. Ndifunga boys masunungura kaaisara achingodonha pasi. Kuzoita ndisaka mabreak. Erina ndipinze chando. But anyway, guys, andauda kuinda ini system ndanyara ndambodya. Ikatone kutamba. Ayenge kareba here uye nyamafunga yacho muitauri. Kwaniko kusatoziva kushandisa gas stove. Saka ndaipisa wena singazive kuti unokontrola hiti yacho sei. Saka zvese zvaingoiswa kuzoiti ukadaisuka yabva yadzima. Saka ndaipisa kupisa nyama wopisa ndaiti ukasira kubika kuti ikatsva ndokutura ndorasa ndotonge pasina zvamboitika ndisingagoni. Kusvika rimwe dhei ndamboti kune rimwe seiti kunomboshanda sei ndopandakazoona kuti ndokunodzikisika hiti kwakutona aisvuzvezvo kuti sadza raingokwata kudai richitsva zvakadaro. Gasi ndoritya but ndakuti my surprise brother yangu yandiudza kuti anzi anoshandisa gasi. Saka I'm like, are you sure unoshandisa gasi? Nyasha akambodawo zvita achiti pandikudzoka this time ndokushandisa gasi ndikati mbamani ndoshandisa gasi kupi? Ndinoritya. Why ndichiritya? Ndoritya boss pane imwe story time yandakamboudzwa so apa yakatikira kutywa kwedu ndo zvandakanzwa kare. Chinzi pane gasi raputika rakabuda nemumba. Saka rabuda mumba muyamva ratanga kutenderera richibhamba kusvika raita sei razondopisa chimwe chibuilding chiri changa chiri ikokoko. But from that day handitodi kuona gasi. Ndoritya. I think senge rekuzimba ndo raityisa kuti kusika gasi tengeke waibva wotozonzi pakaita munhu anoputa fodya kana kuti kendo rinobva raputika but hayi harina pressure here. Hayi ndinorikwatena handibodi kurevera nhema. Gasi ndoritya but brother yangu atanza kuti ndakatenga gasi kuti unoshandisa pai zvanzi totorishandisa. Kati are you sure? Kanzi saka kunotomuroverera iye kuti uri kushandisa gasi. Wotomutyira ndiwe manje. Gasi hangu handimbodi. Manje gasi rinonyatsobika zvakanaka. It's quick, it's nice. Yeah, musi kureva nhema. But anyway, regai ndinozorora handiti yakawani Shema toubatana panext half. Uye nemasinzi mangwana tikuda madhansi. Mangwana depends. Weekend ndo yemadhansi kamoziza. Musi weSaturday tikuita udzi. Saka tobatana pamadhansi panobuda musi weSunday. Handiti aiwa tiripo. Bye bye. Okay, bye. Tonana, bye bye. Msalati, Erina. Erina. Bye bye. No. Tonana. Mati Erina rekoti Euna. Guys, inistera uyu ndautoridzidzira kusvika ndarigona. Erina. All right. Good night, guys. Ndakuenda. Bye. Ndokore mangwana, guys. Bye bye.